Baba akapa aya munda wao na nini ambaye alipo zada ri yaye kitauri kuti zulamu zilikuwa munda kai wakadaiza kudaiza musukuru apeno nyaye akataurana ayuriye gabuyamuya asisusu techiti nhaka azviti bakuti nhaka inogoiwa kairi munda hauchagoiwi bakairi uyu wakapuwa ndibaba namai aripo saka zvanga zvohambwa izvi zvekuti zvezvo taakukowana kuti ngekuti zviro zvake zvarye munda mwabudu isusu hatizvizozviita takazvigarira baba iwaizvotokuona chitapuwe munhu ngekuti dzimwe munda senhaka kuti ndakuti nhaka yako iyi iwakuzve uchatozokoiwa ndiani taura inopedzisira saka isusu tazoende kudare kwacho ndo zvatakasvika tichindotaura kuti chetinoziva ngechekuti nhaka haidiniba haigoiwi kairiba changamiri kuti uyu akapuwe munda ndiani ndibaba ake namai ake ndio zvakatodini ndio zvetiri kuziya zvacho saka izvi zvaakureke pazvi zvese izvi isusu hapana chetiri kuziyaba saka uyu ngaape chini uyu ngaape uyu rozhi rake
Wakazoshaika atora rozi rawo igurumeo. Ari kulima. Murume wacho akatore rozhiro. Tinoti isusu taizviona tichizvitaura taiti kutonga kwedemo, kutonga munhu aine demo zvekuti ari adoko manje kuti achataure voisi kuna mukoma azvichaitiba akutokikurorwa ndiani ndimukoma inini pandaide kutaura ngepekuti rekai muswakazi wenyemba lozviti kumucheto kusvike kumucheto atukana kuti amwamba mondidare ngoti uyu waifudze ng'ombe dzarekai itwe mushandi ari munun'una wake abve kung'ombe kwakusvika arwara ufifi hwenyemba kuti akomana ndizvo here zvemuri kundiitira mwakuregere kuzva ndemagara kune makanga ndapedzerwa kudai aite nezvidzodzo fumi rwacho rekai wakwaya emene pendiri ngoti takandizo akati mbuya kuti mwakazwe noizi yezuro ndini namaini ndati kupopotedzana ngekuti vharirai magara kune apedze nyemba mbuya ndauye kumutaura kuti ibva nhasi rozhi ndodo kutoritora kuda nekusada handitumwi kumanidzire zviro zvangu zvisika zvakavharikwa ngekutaura zvekuti nyemba ndikati baba Yunisi munhu wakafunda unofunde kuziye chakanaka nechakashata dai wangu uriwe wadhurwa ngeng'ombe dzemunhu wochiti here ndipe rozhi rakoro ngekuti wataurirei ngeng'ombe akati ambuya kana mukataura muchide kutaura muri papi ndauye kumutaura nhasi rozhi toda uchitori takagara zvakadaro uyu zvataudzana zvatomba pasabu uyu wakatenge pigineti kwakuuya kwakudaidza anhu ake kwakucherera uyu ngekunga pfungwa dzakasarira ndazvizwa ndiri kujuti ndakati hazi waya yakukomberedzwa rozhiriya ratoiswe mukati ndikati ndinoona tagarira here nditi tagarira waya usabata
ukabate waya inosva mira asikudai uchireketa ngemuromo nangisa ndakama masoro uyu wakatema wabva adaidzire mapurisa 12 ngenge ushungu kurwadziwa ratora toiswe mukati watotorwa nemapurisa ese nemukadzi wacho vakazi uno kwaite mhondi akaenda akasunga cheni murume nemukadzi kwakuendeswe kusendara pamutare aendeswe pamutare handichazoziva kuti pamutare ndaandisiyo ndakazononga ndakurwadziwa kuti inondoteera here ndodini ndizoaona asvika avo yekutaura kuti mbuya ndakatorwa ndakanga ndazoita ushungu ndikati handinokutaurira kuti nhereka inoona pakuzi pakazi kunodikane find saka tiri kumuda musi wa 27 wapfuura akaenda uyo haazi penda paugara svikei mhosva yaizikopinzwa yakopinzwa yekuzi naikuru anga akatore peace order yekuti aihadikani utsike parwanzi asi parwanzi pacho zvakaite papamba penyabo baba nepano ari murwanzi mwababa muyadhi mwababa ese kutori kuriyo mvura anochere mugadheni mwauyu akaisira uyu peace order asi ndio mune mugodi wamai nababa ndio maanochera gadhe pisi yake akapoerwe kuti rekai pisi yake dileva pisi yake tagarira pisi yake saka mugodi uri mupisi yani yatagarira ndio munochera iye wekukake waya wokusungisa vauchiti handidi kukuona uchidarika saka ndakati iwo uri kozvitaura here kuti zvinoita here kuti iye atsike pangu indisikatsiki pake kwakutotenga nemageti uyu wakanga atopedza kuchere makomba ake nekuise manai kwatotenge mageti ekuise kukiya asi inini ndakapadongorera hangu ndakapadongorera nechiti haisi pisoda inini ndinofanirwa kusainawo inini kuti poshuwa zviro zvendikutaura apo zvendazvitendera hino inini kana ndisikazi kumbotongwa ngenyaya yekuti inini ndozoona pisoda ndaakupuwe pisoda ini ndisikazi kumbotongwa ndingati here ndakapuwe pisoda kana kuti ndingati ndiri kugara uraenda mataure zvakanaka ndazvizo wesaka mataure zvakanaka ndazvizo tionei sabhuku tiri murudzi rwanhu rufu runouya baba namai akasiya aronga ti anangu iwa zvino uyoite zviro zvake zvinoparadze mbesa dzekunini ariye muzvimufudzi unofudze ng'ombe dzepamushaka dzake futi dzake kona dzemushaka zviro nekudaro wozi hauna chekuita bai wewe munyenyeka ngekuti wakaremara haana chaangadiitaba ino ndaakukutorere rozhi avo wakatore rozhi kunze kwemutemo kuti rozhi hanzi rake rozhi harizi rake rozhi rainga riri rababa nani namai akapoera ese kuti iwo chako icho pakasara ndo pakati iwo apa iwo wakapuwawo hereni une pawakapuwawo pako taura zviro zvazvirikwa kumanje iwo wakotora rojisi rake nekuda kwekuti wareketerei kuti magara kune anudye nyemba dzangu ndipo pamiriro adzo apo ndo mamirire pakaita alright my sisters ini ndinobvunza mapurisa kuti pane chekuita hapo hautauri wakusungisa tagarira ndiani ndiani wakadaidze mapurisa kuti asunge tagarira maikuru mukadzi wamukoma mukadzi wamukoma alright inini ndiripo ndichiti handisi kuzive kuti ko hatakagara zvii inini ndine rudzi nakuti nerudzi nakuti handina rudzi nakuti
musenye chizodawo kuti atonge zviro zverudzi rwedu uyu mukadzi wakauye kuroorwa isusu inini ndichikorere kubvunzwa ngahaya nekuti ikokwa deno rozhiro rei ranga akapuwa mukoma uyu mukadzi wainganira neudini yekulitonga kuti ngere murume wangu akapuwa nababa namai zvino pamusana pekuti haana kuripuwa rozhiroro wazobvukira uyu nekuda kwekuti uchirema wamusungisa kuti kumurwadzisa vakomusungise kumapurisa semunhu waanozive kuti haana kwaanoona mari vakumisire kuti very cruel asi mombe dzaanifudza mombe dzake kufudza here mombe dzo makarekera alright ya taronge magurire nhau yacho yenyu sabhuku wauya mama zvitaura kare iye tamutaurawo tamubvunza akati ange zvakakaita akataurawo umbo hwemati vakaitika kare munda uyo hauzi kushaba wakanga uri munda wamai nababa ese anakomana atatu vaumwe neumwe wanga kune nzvimbo yake kenyoizwasi nyaya iyo okay panhau yenyu gare raona dzakafanira kuti ndezvekutanga kuenda sabhukutonga kwakaita because waruketwa kwakaitwe minda sabhuku waikanga ari wabereki kuhana vachikomana kuti kuvakadzi chechipiri ndechekuti kugoyiwa kwakaitwe minda ngevabereki sara chidziya waizviziva that's why asi chatakushamisa kuziva kuti nhasi unono wakudzvanyirira tagarira munda waanoziva kuti wakapanga vabereki kuzi remember just because of his disability. Chimwe chechitatu ndechekuti Roji kufenza kwaakaita Roji harisi rake. That's why uyu akaita shungu yekucheke waya. Nokuti aiziva kuti mukoma achiri wapenyu ndio vanodzvanyirira. Plus chekupedzisira nechinoti Sara Chidziya haana right yekugara nhaka yemunda waasiri wababa ake. Waasiri kudzinana kana wemurume wake. Because minda wakapuwa varume kwete vakadzi. Saka isu taanohwiriza kuti sabhuku wataura kuti ngevari tagarira wakapuwa tichionawo kuti baba ake namai ake vashe avo vari apa wataura kuti mukoma ake acho auyu akatiplai mundo akautora nesimba asi usi munda wavo wakapuwa akasiya vakotora munda wavo avo ndiani ava mukoma zvinhu mukoma ati kuti chokwadi munda wavo zvakakoiwa tiripo baba akati uyu apa uyu apa uyu apa asi nekuda kwokuti zvipfuyo zvamukoma ava zvairye munda muno nomuno munoti hamungatipfigiriwo here pakutoti haada kubvisa haasi munda waukoyokaini ende nhaka ikoyikaini asi danga vivo wakakumbira kuti sabu ndakumbira mundibve panapa ingadai tichitaura kuti avo kakumbira kaihobvapo kana kubvise rozhi rako hina haazi wakatorerwa ngechisimba rozhi irorero harizotorwa ngemukadzi baratorwa ngemurume mukadzi waakaraitwa yemudi kana kuti kuinherite rozhi risi rake isiti zvakapuwa baadire wakapuwa nhaka iyi rozhi rakapuwa uyu kuti baba ake zvinezi taona kuti iwe unobva nokuwane rozhi rako rozhi rako ripa mutemo isusu toendesa tinoendese uchapupu
Ulishanisha kwa civil court. Hii civil court yakaitwa. Civil court. Civil court. Central. Ziri kukrashana nyaya yekuzwisendere kwakucriminal akaendere nyaya yekucheke wayo damage to property kana kuti machasenda to property ndo yakaendera munhu kucivil court akachitirwa bisoda paidarika ndomoni pamuda pake saka tinenise civil court atingaendesi kucentral court kuti pakuti makaite zvisizvo kuti iyozvo zviri pamutemo wacho uyo azviitawo ngeshungu yake nouremawo kuti kana kufamba somehow asi isusu hatinoteerere zvamataura imukoma kuti zvakaitwa ndibaba ari apenyu namai munda uyu handi wake mukoma ane mukadzi wakazofenza mukadzi wafenza apa murume adini afa handi munyemba mukadzi wafenza apa murume afa ende uyu mukadzi wani orimero zviri kuti mindapura murume adini afa saka woti ndautoite tiga kuti imunhu kuti mundigero zvingerani zvinombowo hanhu yese areketa apa kusvikira mai avo arekete kuti matindiyani wenyini hanzadzi titles ndiyo akagurire hanzadzi yenyu titles ndiyo yakagurira akagurira tagarira pake paumba ndiyo uri mumba mwamai nababa iye nyamufa uri pake ega uyo wayanga ari pakonawo pake ega anga akatopedza hanzadzi yangu yanga yakagadzirisa saka uyu wakazodokotorera ngesimbawo ndobva mushatezvira saka isisi tinourumboo hwedu isusu kuti tiendese civil court kuti uyu wacho anotisoda pakuda pati pahapasi pati vatauira wakatotonga wavo zvavo zvikaperana but tinoti iyero zviro rei harifaniri kurimwa ngemukadzi uba ngarime rake rakapuwe murume wake ngarime rakapuwe murume wake mavezi katakapuwa 2 katakapuwa 4 ngarime iwowo kwete ndime kwasi akapuhwa handiti mazondizwisana ndo zvetakuita manje isi takutotaura kuti munda rozhingera tagarira takusanyire kupera kwenhau yacho iyi nhau yacho pere kuti atingabati kumusoro ndiyo bangu kuti rozhi rakaitwa jekerere sabhuku ese iye utori nepaka asi wakatotora ngekuti opamba kuti ngekuti auri kuti iwewe zvinhu zvangu zviri kuzhinunda mwangu haiti haisi nyaya iyo mapazwa here kwama yapazwa aiwa andopedza hazvine chiro ndopedza hazvina chiro mutemo ndoono chiro woti mutemo ukanoti woibva kwako putsa iwo ndi unoputsa chiro chako kuti ukasaiputsa pa mutemo chazotaura kuti woputsa kuti unenge ukaite zviro zvisi pamutemo kutorere munhu woti kandodaro munhu une simba waende kotori pasinya pake munhu une simba watori pasi pake haiti nyika zvakanaka tingagarisane zvakanaka hatigarisane zvakanaka ende unorwara mazizwaeresapa ndandotsigira zvamukaite emeni izvozvo munda wandati zvandaziya baba abara anhu ari kurongawo zvakaitwa ngehanzadzi yavo hatikwanisi kuzvikanya izvozvo awo ndi mukoma acho awa hanzadzi zimisa mutambo ndianani akadzimadzimai ati anawo chekuita sininokuti 1 2 3 4 masikismeni muri mune chekuita izvo zvakaitika mumasimeni zvino munochimboendayo munomboendayo handikarekare baba muprisa wacho uripo ndiwe kayo unomuona unogara naye
mapepa acho tichasaina nhasi asi tingati tinosaisana kutero inini munoenda henyu nezvetiende kusibokoti chaizviendesa inini haidi nendemba munanga musiyo zvazobve zvabhekwe kutaura kuti zvabhakati iyewo zokuwe zvinotaurwa isu tamuta kuti inini mambo ndataura kuti iye haana akaende kugara mumhatso parozvibasi wakafenze rozviisidai indokafenze munoungadini hane zvakii yatichokwaichitanganoitaura kusirokoti kumira kusikurifei nyaya yelandline nyaya yekurifeiwa papa inoti one criminal court nekuchekeoni why yekusirokoti ngekuti azi uyu asati akamubaiba aiwazve ndizvo tiritaura ndizvo ticharekenaizvo kuti sirokoti haipi uyu mugaro wekuti asati arike pamujapa kuti munhu achoke wope rure kuti usafura ngako pasi pangu aiwa hani pake hatinataurira zvekuti ndo mamiriro akaite zviro saka makazoona uye chizoite shungu dzekuti akana kufa kuti munhu akanga akalemara zvamunozozviziva mune shungu dzekuti right saka ndope zvichaita kana ekusirwa koti kana vakuda kunasozvisa akati tataurira ndo mamiri akaite zviro pane pamweni here pemungada kuti mutaure ngezvako taure yacho mvura yobva yafumana naye mangwana isusu munhu aususimwa haasusimaso musati masima ngekukasika tinototonga ukasika ngabadi azvisanda totomvura yedounaya wakatidhiga mfuti munda make vane getireki azvichinendaba mutemo ndi unoterwa tinondokumbira kuti iye gedirero kana kuti waete ngaibvepo parozhiroro ngaibvepo anhu adokohwadangisibhokoti kushaiteuneni kumusha wakohwadangisibhokoti no tinogarisani kwakadaro kwakanaka orit saka kwanhasi handi kuti kwedu nyaya tapedza izvizvi ndozvitinoitoninyaya munhu rozvirungira uno ndati ime rozvirati wayanga ibvebva taura inindaivuti kuti ko iye haazvidzi kusaikuye kuone imini muri mubaba muri kudaidza wambosvike pawa yeyo wamboibuze papi kasatatonga asi nesimba rekutonga asi mutemo unoka kuti ichapfinya erengera kana usina kuya kudare nemusi wauri kudikana usina kupiwa mfumo nedare nyaya yako ichatongwa usiku ichinakira nekumangana maziona iwe usati uyavo udari kwako uchitema simba nyaya tonozotongwa iwosi usiku yotinake uyu wauya woti apana unokweshena unobvunze mibvunzo isi tundoti bazi yayo zvakadini ane tindoti ngezvavo full stop iwe unovongoti usayiodari wanyadza asi hauna chakupedza takitierenge pepa imwe zviizvisa ngerekoti alright taurai isusu handichazii tatakazi tinofanira kudzoke kukoti musi wa 31 October handichazii kuti ipopo topaita sei musi wa 31 October iri nyaya yei yeyo iyi nekuti aiwa
nyaya yakaende komhangara akamhangara inini echiti episode saka inini ndazosvika uko ndo yaakaendesa uko kudare inini ndazosvika ndikati kwete haisi nyaya yeepisode nyaya yandinoziva inyaya yemunda hapana zvaakapindura pa ndobva ndakandine tsamba ndobva ndachide kuapa tsamba obva arambe kudini kutambira akati munozodzoka musi wa 31 ineni handichazivi kuti musi wa 31 wo ndinoenda here kana kuti kwete imimi ndimakamanga here maizimanga rumechizi inini akandimangara achiti inyaya yepisode asi pisode yacho haana waakatonganana aiwa iyaizozvipisode nyaya ingazere mukumangara wenyaya yepisode yakatsanangura kuti kukoti murudiwa panyaya ipi kukoti ndiri kudiwa nyaya ndiri kusungirwa nyaya yekuti ndakatsike pamba pake zvisiri pamutemo asi nyaya yandinoziva kunoku inyaya yemunda iye wakaenda kochinjinura asvika mberi wakaenda konyepa haana kutaura chokwadi Diana Shara musi wa 31 saka inini manje pamusoro zvazi varo ndakaenda wene zvazi varo manje ndakataura maofficers yangu ine ndikabhuya kuti ndiwo nhau yandazosumukirawo pano ngekuti arorangwa akadzi ehanzvadzi yangu ati ngenyi ndati inhau yemunda akataurawo kuti nhau yemunda garden yadi hazvipindiba kwetiri uno zvinoenda kwasabhuku wenyu wosvika kwamambo marange. Mambo marange ndio zviri chikuita saka iyo uneno haipindi ndaenda weneni pakataura zvakanaka imimi yemunudiwa ikweezvi sati tinasokuiona ndo pakatizazvetiwandisa tabhuya kwenda awa wati atsana kuda kuti gadi munda chimwe chinhu yadi handi zvedu zviri pasabu sabu ndionesa imuri pana mambo panazve zimaonere ndino vatainoda saka imimi inokuda imimi musi wasetiwanu ndechaitupeji musagara vase zvemakasimuninokuti isusu maamwai tokupa icho manje samba yedu isusu inotaura kuti magadziriro ataona nematiri atazoona izvi zvakaitwa mbuyo wenye zveshu uyu wakanyipa but isi tinataurira kuti maonero atanoita ngaya kana zvakutaura kuti zvakude kuzipisirwa pagadheni yapayadzura pakutoda zveboundary handiti kuti hapana boundary pano pakagurwa saka kana zvakudaro zvakudei kuti anhu adamburirane kuti mukadzi wakutokuteni kuti payadzi ngepani handi ngepake ngepababa handi pake asataura ngezvepopo yadwa iye kuti akude mararo ngabve wakashaishe statement yekunyepa mimiwo musi unoenda uendai sabu kuendai azhendai koma azhendai mohwitimisa kuti ndo zvatinoziya izvi kuti uyu azende shungu ikocheke waya usakocheza ngei neichi ende wakachaji wake zvokuti yakabvisiswa ndobvisiswa asi apasi kutori muntu oyo kana kutore isepisi oda kuti anhu asasvike pamunda wavo ngei hazvizvo ini ndandiri kuona sekuti uyu paari kuramba akawawarira kusati chade kudzoki pamutare haazi kutsvate nhaka ribate mushwe ngaadzoke faindi haisati yabviswa paikucheki wayo ukazoramba imhosva ngaaende omakazuya yedekriminal ndai unotsvakawo mari ine no problem anomuperekedzana panomuperekedzawo hamugoni kuauthorize wekoti kuti musaenda kukoti kwamutare endai kukoti kwaaitere musi wa31 mune tsamba ichanyorwa ngemafainings aitwa ngendari nemawitness enyu
funga budget. Ini jangan dituku. Kita no. Kiri kucheke wayo. Ayo ina. Dio gai ni ko ni. Gai ni ko atenda. Haina worthiness, haina utini bai. Haina ushamba. Tikapoe samba kazi. Ndora ya mayawa. Ya umbo. Ya mayawa. Chikondero kazi hopa pa pisoda. Yawo. Mambo. Nini Nekuti? Awe hapo pisoda bakuti uyana muda wayi na ubuni. Is why David. Ari kuti ndakazitarangu rataura nezita rawo kuti riripo pai papisoda. Pakatende mistake kuti wakatiswa pai papisoda. Saka tigoni kuti baapo ipisoda. Asi nyaya iripo yarudiwa ngenyaya yekuti cheke waya. Kota ndi Uyu manje Ayakacheke waya. ayarudiwa chipi adirwe kukota. Ndio saka uzvitora kuti ko anga bisi anobikana sei ikweyo aya hana munda yo. Aiwa kana akatokuhwesa muzoriwo kukotisha anoenda kukoti kwacho ochiende kuti mapoinzi muri kutaurawo iwano ndo defense yawo yanoende kuti inini kudirwe pasi. Kuti vataura kuti iyo gataura izvo kuti inini handina munda uripiba. Kuti iye sara chidziya munga yakanyora sara makonyoro mukadzidzi hanza ndokakazosvokera kuti handi kudzinga vese haamapedza kuti ari kudzingira ese. kudzinga vese paakaaide muswateni wano imini muswateni wano kutwasvika muroya kuno tokupai mafindings ataita panyaya yeland asi haisatitauri cutting of wire Malicious damage kuone. Yeland ndio inaweza ya kuweka pamusoro changamire unobonawo kuti panozoye munhu chidzima here kuti kufamba kwouyu kwacho ida kudzikwa aiwa uye unene kune munhu chikadzi here kuyogashira regera kuti imini muswateti amuire kutunda ine kuti tinovatamba tinopema warnings ese taita kuisa ndio mweyo chikupanitandidai kuti izvi imofuma mwindaini Ari funny,